Ava mai vakabva vabatiwa vakarara nemukuma kubi muchechiwo Ndakatorwa pachichapo. ndiwo manje. We are Recha Motors, experts in automotive engineering and motor spares. On automotive engineering, we specialize in pressure testing, head skimming, engine rebuild, block reboring, crankshaft grinding, block resleeving, conrod standardizing, head reconditioning, aluminium welding, and line boring. We also have wide selection of engine parts, timing systems, and other essential accessories to keep your vehicle running smoothly. Whether you're looking for quality components or expert advice, we've got you covered. For more information, visit our branches at the locations provided on screen. Ndapera dai ndauziva chakatakurira atezvangu wambayewa. Samona kanyaonzi. Vakatora mukadzi wangu ndauziva kwavakaisa. Akakuzendi mudara. Pale mtu anzi ndauza wongaisa mukadzi wangu. Ndadangwe napedza. Nyararai. Unozanangura yenyu baba. Mune right kuzanangura. Pamusoro yechanganyika. Kuwacha nini handina kumutora mukadzi wake. Asi mukadzi wake iye nomukadzi wake wakatowirirana musi wandakaenda ini ndakaenda kutakanutsa wachirwa. Ndasvika ipapo mukadzi akabva ati ini handichasara zvamauya. Sabhuku wangu aripo. Ini ndakati aiwa zvigone kuti uende neni. Sabhuku imbogadzirisai wanhu. Nyaya yavainetsana haite kuti wasiye musha. Ndini ndaitaura izvozvo. Sabhuku akatorana nawo wamwana amai wengu varipo wakaenda panze, ini ndakasara ndakagara wakagadzirisana vachiedza kutaurana nehanzvadzi yangu kuti igare pamusha. Saka iwe unotora mukadzi? Handina kutora mukadzi. Ari kupi? Akazo Sabhuku akati chiendai naye. Aripo ndinaye muno kudai. Arikugara kupi? Ari kumba kwangu. Iwe wakazoteerewo here mukadzi wako. Ndakaitika ipapo amwe mazuva wangu waunzwa. aiwa handina. Nati wakazoteera here. Aiwa handina changamire. Chakakutadzisa. Chakaitadza changamire ndechokuti ava vakauya vakatotora mukadzi tichitoziva kutoti vari kuenda naye kumba haana kurasikana. Atezva vambodzoka kwamuri. Imimi kuti muzosvikosangana nedambudziko rokuti vana venyu makaona vachibva. Mamasherwa here kana kuti mangobvakata? Ndakafonerwa. Vakafonera? Vafonerwa nani? Nahanzvadzi. Nahanzvadzi. Umwe akafona achiti ndarohwa. Inini kunogana kugara zvakanaka. Ndakati iwe kana warohwa shingirira musha. Saka zvinofunga pakaita dzinenge wiki wachifona chete inini hazvisi kuchinja. Izvi ndikurara yangu imba ndega. Ndakati pamwe vari kunyepa. Ndiende ini ndonzwa kuti ishuwa here pamwe warohwa ishuwa pamwe hawana. Ndakaenda wese mukadzi nomurume hawana zvawaiziva kuti ndikuuya. Ndasvika wataura shuwa ndarohwa tsano ndizvozvo. Vanofona vachiti makavarohwa. Ndizvo here vakati zvoshuwa. Takanetsana nyaya yemupira. Ndopa vakadedza Sabhuku wemunzvimbo imomo. Sabhuku akauya vachitsaunangura. Inini ndakati Sabhuku nyaya vari kutsanangura yemupira. Hanzvadzi wangu vachiti inini handichada musha. Vodza vakati zvamauya imimi inini handichasara. Ndakati Sabhuku ava varikutaura zvokuti havachasara. Chimboedzai kutaura nawo wagare pamusha. Haisi nyaya inosiyiwa musha. Sabhuku vakaita 2 hours. Taura nawo. Avari kutaura akataurika here pavakasvika pamusha pedu. Taurika. Izvo zvaurikudai. Zvasabhuku. Sabhuku vachari pa. Sabhuku. Inini ndakadaidza. Baba vakasvika vachiti vada kutora hanzvadzi yavo. Ndangouya sandina wandazivisa ndangouya. Ndobva tabvunza kuti chikonzero chii. Ndobva taona pasina kana mhosva. Isu ndobva tati baba
isusu mhosva hatisi kuiona. Zviri nani kuti musiye mudzimai pamba pake, hatisi kumbona dambudziko riripo isu, ende mhosva takaishaya zveshuwa. Asi baba vakati nini hanzvadzi yangu ndikudini, ndikutakura. Ndo mafambiro akaita nyaya. Pamusoro ichangamiro ini handifunge kuti ndakaita sekudaro. Sabhuku nyaya yesokufunga kuti handina kudaro. Sabhuku wakatotora nguva. Sabhuku gadzirisai vanhu, nyaya yoda kusiyira hanzvadzi yangu musha haiite. Wagadzirisei wakakumbira ini ndakasara ndakagara mupa. Handina kumutorera mudzimai wake. Aripo ane nguva yakadii kumba kwangu? almost 3 months. 3 months. 3 months gara. Ane 3 months. Iwe uchari kupi? Iwe uchari kupi? Iwe hawaneni kumba kwenu. Daimira kuti mukwasha achakutora. Ashua hanzvadzi yako yakava semudheni newe. Waenda kumakateerana zuva rimwe chete. Saka kuti chii? Handizonzwisa. Takateerana zuva rimwe chete. Saka kuti anani? Anga aneni. Saka ari homwero. Chokwatira mudzimai wake. Aiwa, ndikufunga kuti ari kuti inini ndakati ndipe hanzvadzi yangu. Sabhuku wanzwa zvatira sabhuku? Asabu zogerera ngana kuzinzwo. Teresa. Baba vakauya vasina kana wavakanga vataurira. Vakati ini ndauya pano kuzonzwa dambudziko rina hanzvadzi yangu. Saka isi takaona nyaya pasina. Pakanga pasina nyaya. Tikati amai mungaendere izvozvi here. Baba ndekuti nini hanzvadzi yangu ndikutakura. Nekuti pamwe angasara akaita zvinhu. Ndovakatoenda vachitoti ndikutakura hanzvadzi yangu handisi kumusiya. Ai nana kuti hanzvadzi yangu handisi kusiya. Asi hanzvadzi yangu ndiye akati handisi kusara. Ndizvozvo akati handisi kusara. Saka akaenda nani? Neni. Wakabvuma? Wabvuma une mhosva. Wataka mukadzi womunhu. Kuenda naye ndakaenda naye. Wabvuma here kune mhosva. Asi yakuda mudzimai wake Ko kubva ipapo haana kana aikutera zoite ndina kana watora mwana wavo. ko handiti kunetsana vanhu kana watakanura vanhu zvinoreva kuti waramba. Kana watakanura waisiya pamba ipapo. Amai. Ini ndimi makabva kumba kuchienda nababa. Makabva sei? Ndakabva nekunetsana nemurume. Inini ndakafonera hanzvadzi yangu ndikamuudza kuti inini magariro andikuita pano haana kundichenera pa. Ndimakafona hanzvadzi. Ndimakafona hanzvadzi. Ndini ndakafona. Ndikati ndirambochenewa muchandiona ndafa bhozi magariro andikuita asiriyo ndinogara ndichirohwa ndichishungurudzwa magariro angu andiri kuita. Ipapo ndakanga ndatoita wiki rese ndichitorwadziwa nemusoro ndikatoenda kuchipatara ndikabatiwa BP yakakwira. Ndozvakapa kuti ndifonera hanzvadzi. Utaura nyaya yamairorerwa kuti uone kuti yakaonekwa naSabhuku hapana nyaya. Nyaya yandairoverwa ndeyekuti inini ndakaenda kushanda kuko ndikakangamwa mupira wawo. Mupira. Ndopa rekeni. Ndopa ndikati inini ndakangamwa ndichaita sendichakutsvagira mupira wenyu. Awa ndopa wakabva watanga kutaura kuti iwewe hama dzako dzinopota dzichipindira mumba mangu. Saka iwewe kana izvozvo kana ukatonifona uchitaurira hanzvadzi dzako handina basa nawo kana shungu nawo handina nekuti vanopinda mumba mangu. Ndikati nyaya yacho makati makazorohwa here. wakandirohwa panguva yacho patainetsana ipapo wakandirohwa. Zvakanaka yamai. But tinogotaura inini mubhuku makaita muchenero baba venyu kumba kwababa venyu. Sabhuku vataura kuti vakuona kuti hapana nyaya. Imimi amai hamungafanire kubva pano pamusana penyaya yataona dzokerai baba venyu akabvata ini ndinoenda nemwana wangu. Ndizvo zvakaitika. Ndakauti handisare babapo. Makadaro? Mukuru. Musambonoinjumure. Inini? Ndichada. Mukadzi akagara panjira. Muchada murume? Nezvikonzero zvomupira. Nezvikonzero zvakawanda. Zvakawanda. Saka wazvinhu wakashama.
Hata achida murume. Unoti kudii? Ansa usharipa ndekuti mudzindi anozviziva. Ndizvozvo. Hanzi mudzindi anozviziva. Asitakura kuti aende kumba kwako ndiani. Inini amene pamwe shona ndiri kusiyana kutakura inini hana kumuti handii. Ningina rikati kupedzera nyaya yedu Akateera sumuka apa ava vachitigadzisana tinowesta nguva. Uyu aifanwa kuteera wega. Uyu akukwirira iwe dare tandoziva kwawakaita kwawakamuendesa akuudza kuti wakatinorodza mukadzi akwirira iwe dare aiusungogara mudzimai ake aripo. Ati mudzimai ake aripo. Uyu ati handichada nezvowedzerai pamusoro paizvozvo garai basa vanoenda kuchechi kwamugudhaa mama seberei mudzimai angu kuzvatawana atezvangu kuti ane 3 months aenda asirizi vakaenda musi wa9 December kuti rapera 22 December ndobva vadzoka vari vatatu vakati vavatana nadzimai vangu ava nomwana womukoma watsana mukuru anotova nomusha wakewo wakabva yakutora midziyo yese midziyo vakatakura vakaenda nayo itori kumba kwavo musiwo pakatoita gondo vachindirwisa tsana ndobva zvatopfuura izvo vatokurwisai vakapwanyiwa mawindo ivo vatsana vanhu vakapinda nomwana wavo vakatakura mubhega vakaitakura vakaenda navo mushure maizvozvo ndoda ngodimurira mama mushure maizvozvo ava vari kuchechi uku mai manje majuni munomo ava amai vakabva vabatiwa vakarara nomuruma kubi kuchechi uku hombe yakataurwa pachechi apa ndiwo amanje madzimai lazvinzwa uyo murume wemubhadharisei amubhadhara nokuti makamusiya achikadai izvozvo hazvibudi amai moenda munonamata makanganisa mweya yakapai 7 days vakaungana vosvibiswa nemunhu mumwe chete kumakadi kumira kana chikara chakabata makadi kudzokera mumba kwenyu munyare nyaya yakasvika kwabambo taitoshati munhu wacho ndoupi baba ine musaina kana uchienda kumusha momukwasha usajaire nzwi iwe ndikuripisa kurova enda apo shamba nosaina soerera kamunyina usoko chona vanhu ona vabva pana pachemberi dzayazorambana vane listi yavo yezvinhu zvekusheyana ndo procedure zvamunhu kuita mashutikazi saka iwe kuti vanhu vakaona iwo zvibudirira vanoti nyika yaina chi mabusha hamuna mutemo inyepe unogara kupi palogeni unyika mani palogeni mumusha mani munyika mani unyika mani machipata ulogeni muisire mbuzi dzake na unogara kupi ndangandida kuti ndikupindure parunzi ndakatora ndogara pachipori pad wakawazvira munyika mani zvinhu zvake masabhuka wakaperedza sisi vako kutora zvinhu handina kutora hembe dzokuti wapfeka ndakaona sabhu musiwo wakazotora chinechi musiwo wakatora chinechi ziva zvakatoreka because ini ndakabva ndakawiswa uri ani iwewe kuna uyu uri ani handitsanwa uri ani kutezva waenda kupi waenda kupi kumba kwatetonkwasha mise mbudzi dzake dzatotaura hauna wewe pawakazonzwa kuti watora sisi vako vaenda navo kuri kumba ikoko bvanzwa sisi vaye vabatwa nechikomo wakazwa sei aiwa vana kudini ndowatakura hanzvadzi yako uchibva naye kumurume uchienda naye kukumba kwako iwe wabva wazonzwa kuti sisi vaye vanga vaenda kuchechi vabatwa nechikomo ende ndokwavari mukuru wangu uri mukadzi wenyu mukwirirai dare apo wakarodza mwaini avo kwani ndizvo zviro iwe chikomba chakapuwa muti wako
Ukadyira mari. Auzizivi. Ndosaka takubhadharisa mbudzi. Auzizivi. Ndosaka takubhadharisa mbudzi 3. Iwe kuramba uri baba ukamitina unhu hwako. Pane procedure waituma vanhu. Chete. Kuona zvose chihure chese chikubuda kachi. Chikubuda pamusaka pako iwe. Baba anza chakudai. Mukadzonywa mwana. Asa isonya yanga mawirira. Mama wazobva kuti mukadzonya ari kuti murume mukadzi azotani chakudai. Ndikuzinzwa changamira. Dzokerai kumba. Nhasi asi kurambanisai. Endai munotsvaka chikomba. Tinosiya vanhu vanonyangadza chechi musha medu. Chechi yacho wakukanganisa kwangoti chichihombe chaiyo. Mauya munoda kuziva mukadzi wenyana uyu. Asanga akarosa. Satura chikomba chiuya. Akatopiwa munhu muzvinda ihambe kana vasina kuzoenda vesasi chikomba chakatopiwa mukadzi unhu amukadzi wako. Chikomba chacho munochiziva zvii? Munochiziva? Ngati chikomba chacho chamunochiziva here? Amani. Hamugoni kurambira isusu. Nokuti hamugoni kurambira isusu. Audio yawo Imi makabatwa kuchechi kani. Saka kuchechi kune vakuru varipo. Vanongoshedzwa kuno kudani kutaura sezva. Zvavakaidzera. Zvaitika. Mama vanondinyadzisa. Amai. Tomudaidza here mukuru wenyu chechi. Mukadzonyuma muona zvokurambanisa asi zvara nhasi. Imimi mukadzi wamuona ari atezvara dzorerai mukadzi kumba kwake. Ndobasa ndakupai. Ene mudzorera mukadzi kumba kwake. Satabata idzi dzanoda kuti muone kuti nyaya dzinokudzokerai. Mudzorera mukadzi kumba kwake. Anosumuka achibva ikoko achiti murume wangu handichada achidzoka mudare. Ndanodzoka kupuro kunana sadombosidzoka. Amutudzoka. Asi zvataona ndizvozvo. Munosvika procedure itai procedure iyoyo. Hatiri kuita muno. Musungunurai semaindira makaita muchidzoka muchiita procedure chacho. Apa ndo nhasi ndopatamirira. Tikada kubata procedure kwamusina kukwirira dare hazvibude. Aina handizivi maitira makaita. Ichandoza zvakuremera nokuti ndozvawakaita. Ndoda kuti zvikuremera kunodzorera mutezvara. Pane chikomba futi chipakata. Saka zvichakuomera. Welcome to Ideal Pavers, where we offer a wide range of landscaping bricks, including Big Hexagon, Domestic Interlock, Domestic Dogbone, Industrial Interlock, and Cement Bricks. For more info, contact us on our numbers provided or visit our offices today.